Sisi Melly, mamuka sei? Sisi Melly, mamuka sei? Sorry henyu kukudisturba. Ndindambotirai kufona, ndambotirai kufona, taitawo dambudziko, Sisi Melly. Ndine munin'ina wangu, ndogara kuno kuTembisa, kuTembisa. Ndine munin'ina wangu nemurume wake. Murume wake akafonerwa nevamwe vanhu vasingazive, ndobva abvunzwa zita rake, akati ehe, ndini. Zvikanzi tatumwa neshamwari yako ari kuZimbabwe anonzi Munya. Akati yes, ndinomuziva. Zvikanzi tine tabasa rekuchinja mari maUS, saka takanzwa kuti iwe uri kuda maUS. Vaya vakatomboramba, vakati aiwa, Munya wacho ndewekupi? Zvikanzi ari kuZimbabwe. Ende munhu wavakataura iyeye vanoti ivo ishamwari yavo, vakatopinda vese kuchikoro kuZimbabwe. Zvikanzi atine maUS atiinawo. Bamunini vaya semunhu angachitsvagawo maUS, zvikanzi e, ndiri kuada. Zvikanzi saka uyai tisangane. Ndibva vaenda kunosangana ku dhuze nekuJobek uko, kune imwe mo inonzi hanzi Woodland, ndokwavakabva vaenda kunosangana ikoko. Saka hanzi vasvikapo ipapapa, hamino zvavaingoita ita vanhu vacho, ivo vachona havana mboonawo kuti vanhu ava matsotsi kana kuti kuita sei. Vakabva vatosvika panobva vatanga kuverengerana, Sisi Melly, mari iyoyo. Zvikanzi handei tindoitesta. Ndobva vaenda, bva vandotesta mari. Ivo vakanga vachida 14,000 US, saka mari yavakaenda vakabata, vakaenda vakabata 90,000. Ndo mari yavakaenda vakabata, inotori more than 90,000 because vaiti imwe yacho havana kuzenge vakwanisa kuiverenga. Saka ivo ndo vakatanga kupiwa maUS aya. Ivo ndobva vazoverengerana, ndobva vavapa chi mari yeyi, ndobva vatoparadzana. Saka pavakazosvika kumba, mukadzi akuti, "Ah, chirega ndibvise mari iya, ndise kupi, ndise mumba." Ndokundoona mari iya, Sisi Melly, panga paine ma100 rand efake, ende mari yachona yese yakabva yachinja kuita madhola dhola nemapepa. Ende kuzovafonera vanhu vaiva vanga vasingachabatiki, vanga vasingachabatiki, vakabva vatovabloka kuWhatsApp. Saka inini ndazozama kutaura navo nhasi, ndida kuti ndivatreke, ndida kuti ndivatreke. Anga achitopindura zvaanoda, Sisi Melly, anga achipindura zvaanoda mukadzi iye. Saka zvatiri kuda, rubatsiro rwatiri kuda nderwekuti kana paine munhu anokwanisa kuti vanhu ava vadzorere mari yachona iyoyo yavakatora iyo, tinomupa hafu yemari yachona iyoyo. Kana vanhu ivavo vakadzosa 90 000 yavakatora iyi, munhu wachona tinomupa 45. Batsirewo, Sisi Melly. Apa ndiri kurwadziwa zvisingaiti kuti mari yese iyoyo yongoenda here, apa munhu achitotaura hake zvaanoda.